ndikabuda nechinhu panapa runotengesa. I think zvakungomira kuti one Mwari oraitsiko kwachambochienda mangwana kwachimboona kuti chipo chafamba uchadzoka uchiti chafamba. Ndakwa baba ava ndichada kana kudzidzwa pano ndakatozera pakare kwete handidi. Taurai zvimwe kwete nyaya dzababa ava. Nyaya dzebhara dzachada kunotodzinzwa isu. Ngadziitwe ikoko dziperere ikoko. Wese wanzwa shaura nawe. Huku. Wese wanzwa shaura nawe. Huku. Babara. Saka kunamira kwakaita inini ndapenga papi manja. Makapenga madzibaba ndatoro ndokutendei. Unotitenderei pakunamira kwakaita mabhara unotendera. Mwedzi wese ko. Baita nasi zvinoita sheti. Bacho kamunoona kamudhara. Neguru wangu ndonga tori nedambudziko yoyi. Yeah, Mwezi kana nini pandetobogara nawe totipa pressure topamudini makatoya pana pamusana chamina acho kamurije pamwe